Panguva ino yatinoona kuti general wakadhimanda meeting nemutungamiri wenyika pamusoro pema-utterances anoitiwa nemukomana Mutsvangwa. Panguva ino toona kuti even the president pachake ega atadza kuva answerable pamusoro pemashoko awa. Atoona kuti general vari kunzi varamba vakatsika vakadzvanya. Zvatiri kuona panguva ino the two leaders utadza even kutarisana mumaziso kumeso. Sara pena mashoko buda nyoko panapa navakomana namajara jaros. Don't go subscribe or like out on the bell. Timpa pen paka mudanyora chiti. I'm told that following a meeting with ED-Chiwenga yesterday, President Chiwenga remained composed and unmoved, but made his point that he did not understand why he is being subjected to such vitriol by Chris Mutsvangwa. Mnangagwa avoided eye contact throughout the meeting. Tomashukana muda nyuko panapa na majara jesu achiti that is a meeting yakaconductiwa yatona kuti general simashuka ambobuditsona simachikadza kuzimu ayuko. Tomashukana achiti general was demanding a meeting kuti asangane nemutungamiri wenyika kuti abvunze kuti why is it mugoona kuti Mutsvangwa is always attacking him, and mashoko mamwe ari kutaura maforce kuti and ari kutoya achitoincita violence pamwechete nekumisuse social media sezvinokurambwa nemutungamiri wenyika. But panguva inoyi zvichitogwa hapana pana majara joyous vachiti that's what they had with the two leaders, the embroiled intention. Panguva inoyi they failed to look at each other's eyes, and panguva inoyi they failed to give my proper answers but my questions angachibvunzwa na general anoda kuti he was being resolute and akanga asingatombouyi achivanza, anga achitouya achinasa kutorova chaipo chaipo. Mashoko atiri kuona panguva inoyi kuti tinenge chingoma chiya chakuparuka manje. People now tichiona kuti pasina kana 24 hours war veteran ajamuka. Takavaona vana Matibela achijamuka kubulawayo pamushogeza achiresurface, and now my days they are now approaching beyond the mandate. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pichiitwa ichi. Pena comment section menu tudze mafunguro enyu. Sana subscribe or like, turn on the bell icon.